Makadii sekuru? Aiwa, ndinofara muzukuru wangu, wakasimba here muzukuru wangu Mukanya? Aiwa, ndinofara ini tata. Regai timboya timbotaura nasekuru Bunza Mukombi. Ndizvozvo. Eh, nekuti vazukuru vanenge vaine mibvunzo apo neapo kuti sekuru ava vakabva nekupi, vanoshanda sei. Takazongovaona vakuita zviviri kana zvitatu. Takati aya mubvunzo yenyu iyi munhu anogona kuipindura achiti ndisekuru ivavo. Handiti mazviona, isu chedu kungoyambutsai kuti muite se musvike ipapo. Riri sei basa sekuru? Aiwa, nereka nereka. Handiti? Eka. Tinotenda. Rinoita semutowa. Handiti? Ruri nyoro. Rumwe rutivi runooma. Sekuru, tinoziva kuti vakawanda vakazongokuonai maakuita mabasa pachivhitivhiti, asi vari kubvunza kuti munhu uyu akabva nekupi ende aane nguva yakaita sei achibata mabasa, nekuti vamwe vazhinji vanobhilivha kuti experience kana nganga yagara mubasa, handi mazviona, ndo panonzi a uyu munhu anoziva basa. Imimi basa rechivanhu rekubatsira vanhu sekuru rakatanga rini uye rakatanga sei? Aiwa, ndinotenda muzukuru wangu kubvunza kwawaita, uyezve ndinotenda vazukuru vangu mose vari kuteerera. Ini ndiri pano ndinobva kuMozambique, ndokunobva dzinza rangu, asi ini ndakaberekerwa muno muZimbabwe paMhura. Muno muZimbabwe ndiri chizvarwa chemuno, ndine makore anoita iwo 36 ekuberekwa. Ndakatanga matare echikaranga ichi 2009. 2009 ndogore randakatanga matare echikaranga. Ndiri munhu akakura ndiri mumusha. Mabasa angu andaiita, ndaifarira kuvhima musango, kubata mhuka. Ndaiva nemusikanzwa usingaite, waishoresa dzinza. Zvisinei hazvo, zvairatidza kuti aiwa pane zvirichi zviripo. Vabereki vanoona kuti a musikanzwa iri kuita mwana iyi, rega tizvifambire. Dzogona aiwa matare akasvika pakufambirwa, akasvika pakuonekwa kunzi a ana sekuru varipo vanhu vaiva vaBunza Mukombe. Zvisinei, chikaranga chakapetwa nababa vaMicho, kufunga ruzhinji rweZimbabwe nevakateerera baba vaMicho tinovaziva, ndo vakapeta chikaranga changu, vakandibatsira. Baba vaMicho mupostori? Hongu. Tumwa chakabva. Vakandibatsira chikaranga changu mese mumakomo munana Dheranji ndomuziva, munana Nyota ndinomuziva, Mapfungautsi ndinomuziva, Dindingwe rine shumba pano paChipinga apa ndinomuziva. Ndakatsika makomo iwayo tichigadzirisa chikaranga chadare raVaBunza Mukombe. Ruzhinji rwose rwakateerera mashoko anosvika munzeve dzangu kuti ko a ivo vaBunza Mukombe vakambobva nakupi. Vakateerera gore ra 2019 ndakasvika maMambo Nherera, ndikasvikamo ndikanobata basa guru, ndadanwa naMambo Nherera. Ndokupi? Mambo Nherera vari pano paMhondoro. 2000 and 2016 ndikanobata basa guru munzvimbo yeMutare. Ndikangoti muchidimbu basa ndaane makore ndakaritanga 2009. Vazukuru vangu, ndine zvizhinji, nhasi ndafara zvikuru kusangana nemi. Tisati taenda sekuru Matama ari kubva kuzvizhinji zvimwe zvamunoda kuti mutsanangura vazukuru, pane nyaya yamataura yamati baba Micho ndizvozvo ndo vakakubatsirai kugadzirisa chikaranga. Hongu. Munhu wamataura uyu mupostori, handiti ndimadzibaba? Hongu. Imimi chikaranga ichi tiri kutaura nyaya dzezvemudzimu nematare. Hongu. Vakazvigadzirisa sei? Nekuti chatinoziva isusu kuna namadzibaba matombo nemvura, muteuro. Imimi makagara mudare makazara midzi nemakwenzi, zvakafambiswa sei ipapo kuitira kuti zvichida kune vamwewo vari kusangana nedambudziko iroro ka obva agara ari pawaya, zvino mapostori ari kunditi, n'anga dziri kunditi, mapostori ari kunditi, ndoita sei? Saka pajekesei ipapo kuitira kuti mumwe ari pawaya sekuru akwanise kubatsirika. Ndinotenda. Ndiri mhondoro, ndinoshanda ndiri muchikaranga, handishore kereke nekuti ndiri kuchikaranga. Mwari wedu mumwe chete. Uyezve ndinokukurudzirai vazukuru vangu kuti kana uchinge uri kukereke usashwere chikaranga. Mwari wedu mumwe chete. Iro Bhaibheri racho rinotaura revaRoma zita rako baba pamwe nemidzimu yenyu. Chikaranga chiriko, chiporofita chiriko. Ndinodzoka kumashure pakududzira mashoko andareva ndichiti baba vaMicho ndo vakagadzira chikaranga changu kusvikira ndiva ndakunzi vabunza mukombe. Baba vaMicho munhu aiita chikaranga, Zimbabwe rose rinozviziva. Baba vaMicho ngirozi yavo yakauya 1932 kana ndisingakanganise 1931 32 vaigara nababa Johani vachifudza mombe pano paDheranje. Makaitika mabasa mazhinji, handina nhoroondo yakawanda, asi baba vaMicho ngirozi yavo payakauya yakataura kuna baba Johani ikati aiwa ndatumwa kumagombwe ndanzi enda unotaura naChaminyuka naGondongwe kududzira kuti ivo baba Johani vakabva vaona kuti aiwa regai gombwe riende kumakombwe munhu aita chikaranga baba vaMicho munhu aiita chiprofita zvekare. Okay. Ngatichiendai sekuru kumabasa eh, amunobata ndichidaro kuti matambudziko anouya nevazukuru amuri kuvabatsira ndeapi ndeapi? Zvakanaka muzukuru wangu. Eh, ndine nhau yandiri kugara ndichitaurira vazukuru vangu kuti ah, nhau iri kunetsa vanoona sekunge kunza mukombe munhu ah, ah. Ini ndinoita matare echivanhu, ndinogadzira midzimu yakasviba. Kana tichiti midzimu yakasviba, kune kwatinoti kutsipikwa kwemidzimu imwe inokonzerwa nekuromba. Ndinobata mbavha saizvozvo, ndombiri yatekeshera. Ndinogadzira midzimu yakasviba ndochepiri. Ndinouchika, ndinorapa vanopenga, vanorwara nepfari, kusanganisira dzatinoti zvipusha, vamwe vanoti zvipusha, chirwere chekudonha chiya chinorapika muchivanhu. Ndinawo makwenzi iwayo, shuga inorapika, BP ndinawo makwenzi iwayo, gomarara yatinoti cancer tinobatsira zvekare, kusanganisira tine chimwe chirwere vamwe vanochiti chi herpes, kutsva kuya, inorapika zvekare. Tine zvirwere zvakasiyana siyana zvatinosangana nazvo mukurarama. Ganda redu revanhu vatema eh, iganda rine ruchiva. Toda kudzokera panhau yehuroyi. Huroyi hwakabva pazvinhu zviviri vazukuru vangu, godo neruchiva. Ukaita godo waroya, ukaita ruchiva waroya. Uyezve huroyi hauna zera, umwe unouya nokuda, umwe unouya nokusada, umwe unogona kupiwa senhaka, umwe unogona kuti uyamwira kubva kuzamu raamai, umwe unogona kuti utemerwa senyora. Saka huroyi hauna chi zera. Uyezve hurwere matambudziko andinobatsira wayo ndakananga panyaya dzechi dzehuroyi. Uyezve hakuna munhu asingazive kuti iye anoroya. Okay. Ukaona vara rokuti anzoni iwe uri muroyi rauya, urwere pauri, zvitsvage. Ndinodzoka kumashure ndati unouya nokuda, unouya nokusaziva. Uyezve kushandiswa kuri chi kuriko. Ariko mumwe munhu anogona kutotungamidzwa chiso chake mberi nemumwe munhu akaviga chiso chake achitungamidza mumwe munhu mberi achiwanda. Variko vanhu vakafanana ivavo. Uroyi ndikauona inini ndinoti urwere. Chaunoda ndikakuonawo iwe uri muroyi, matare angu kazhinji vabunza mukombe vauya. Ukauya semusha ndiripo pakuda kukuonesai pachokwadi munhu nemabasa ani ake kuitira kuti kunongedzana kwenyu kuite sei kupere. Girazi ndinaro panapa, matambudziko ehuroyi ndinokubatsira vazukuru. Kozoita zvimwe zvekuzvimba makumbo, ah, zvimba makumbo kuri pakasiyana. Mishonga ndinayo, munhu unogona kuuya zvechokwadi ndokutemera wotadza kuita sei kupora makumbo aya. Mamwe makumbo anokonzerwa nechivanhu, kutsingwa chaiko zvipotswa. Ndikuda kudzokera futi pauro. Kozotiwo mamwe anokonzerwawo nekudo kwemiri yedu yakasiyana. Ndofunga tinana chiremba zvipatara zviya kunonzi vanzi munhu abatwa gout. Kupedzisira vakuudza kuti ah no gout iya haidi kudya chikafu chakafanana nana red meat. Isu kuno kumatare ndikatokuona zvichokwadi kuti makumbo ako mushonga wangu uyu ndakaurapisa kirisiya nezuro akapora. Iwe sei usiri kupora? Ndine kodzero yekutokuti iwe chimboenda unoona chiremba. Zvinogona kunge zvichida mishini yevarungu kana kuti varungu vakuongorore kuti gauti yako ida kurapwa sei. Zvakafanana sechirwere chemakumbo. Kozoti kupenga, mumwe munhu anogona kupenga nekuda kwokuromba kwomumusha. Mumwe munhu anogona kupenga nekuda kwokuba, kupengeswa. Neni bunza mukombe ndogona kukupengesa kana kuti kupa chirwere chekuti iwe zvinhu zvawakaba udzose kumunhu. Chandisingagoni kurombesa munhu, asi kudiridza rugare rwako iwe nemisodzi yevamwe aa matare kwangu hatidi Hazviite izvozvo. Inini kunza mukombe kana achinge auya akuita basa rake anongoita basa sechi sebasa. Benzi hazvirevi kuti anzoni munhu angaberekwa achipenga aa mumwe chaiye anogona kunge akakanganisirwawo pakuberekwa pasina kana chivanhu zviri pakasiyana. Mumwe munhu anogona kupenga nokuda kwengozi chaiyo inenge yakaparwa mumusha. Matare aBunza Mukombe anozviongorora zvese izvozvo kuti a apa pane kuponda kwemunhu, apa pane kuba, iri benzi iri rinoda kurapwa nenzira yakadai, zviri pakasiyana. Tabva ipapo toenda pakuuchika mbereko dzinokonzerwa nenzira dzakasiyana. Baba chaivo vanogona kushaya simba mumba, mbereko inonetsa kubata pasina kana muroyi. Kozotiwo mumwe munhu ah, anenge achitoshandiswa makwenzi ake aya anorarama nevanhu veusiku. Dzimwe dzenyaya dzatinonzwa kana muzvivhitivhiti imomo dzatinosangana nadzo mudzimba ko chakafukidza dzimba matenga uyezve hakuna musha usina zvani usina zvawo musha wega wega une zvawo. Todzoka kumashure semuenzaniso eh, baba vanogona kuuya pano dare rangu vasvika vari vega vaona kutouya nechioko muhomwe pana vachiziva kuti kumba uko havasi kuwirirana nechi nemhuri ah, rinonyenga rinowarara hmm. chandiripo inini pakati kuda kuyananisa kuti adambudziko raainaro kana adzokera kumba uko anoyananisira nemhuri yani yake andipo pakuputsa eh, nekuparadza chivanhu Tinodzokera kana kumadzimambo chaiwo aripo pakuvaka kwete kuparadza kusanganisira nesu ana chiremba. Ndizvozvo. Tiripo pakuvaka kwete kuparadza. Ndikatokuona kutoti iwo ndiwapedza vanhu mumusha. Ndinotori nenzira yandinotoshanda nayo kubata zvakanaka kuitira vamwe vako vavasawane kuno kutema nematemo kuti usare uri pakachena. Sekuru Pane vamwe vazukuru e, tiri mumatare imomo ndoda kuti patijekei kuti panofambiswa sei. Mumwe anofona achibva ataura kuti inini ndoda kuenda kwasekuru Bunza Mukombe vanoita zvegirazi here? Pakushanda kwegirazi muzukuru here anoswoti sekuru inini ndinoda kuita zvegirazi kana kuti imimi ndimunotarisa nhamo nematambudziko ake moona kuti zvakamira sei mozomuti aiwa iwewe nyaya yako inokodzera kuti uende pagirazi aiwa waita zvakanaka muzukuru wangu chokutanga uchiuya pano dare rinenge rakatokuona kare nhau dzani dzako iwe une sarudzo yako yekuda kuti asekuru ah, ndoda kuzvionera pamwe sechi sefodya zvimwe pamwe kuda unenge uchiti mudzimu hausi kudini hausi kuona hausi kuona okay eh, ndinokupa nekuda kwani kwako handikumanikidzi eh. asi mudzimu unenge wakuudza zvinenge zviripo saka munhu kuti atende kazhinji kacho ndakazviona kuti ah girazi munhu anobva aziva kuti ah ini sekuru ndoda kuti mutigadzirire izvi eh. wandaona pagirazi apa pawe sekuru nezvaari kundiita izvi ndoda kuti mudai asi chandisingaiti kuuraya ko apa mune munhu asiri nekuti eh, inzwa sekuru tiri kutarisa ka zvehuroyi nekuti tinombonzwa dzimwe dzenguva kuti vanhu varoyi zvavanoita vanoti kana paakufambwa vanopfekedza chiso chavo pachiso chemumwe munhu eh, kuti munhu iyeye ndiye anoita se ndiye anonobatwa. Pagirazi apa panozobuda here munhu wacho chaiye chaiye kana kuti chiso changu chinenge chapfekedzwa nemuroyi iye kuti isu hama tauya pagirazi tobva taona kuti ah ko zvaari uyu munhu ari kutiparadza tanga tichifungidzira munhu asiri ya iwe girazi ndikakupa girazi pano ukapiwa girazi nakunza mukombe ukapinda mudare regirazi usati wapinda unotanga watogara wapupura eh. Kana uri muroyi uchatanga kuroya pagirazi papi ipapo zvokudira pagirazi ipapo uchizvionera wega zvaunoita mabasa ani ako kana wakachena eh. Hauna chaunozviona iwe unoona akakuipira pagirazi papi ipapo eh, ipapo sekundobanda kuti hapapfekedzwe here chiso changu nemuroyi kuno kwapunza mukomba hakuna izvozvo eh. Uzvibuda wakazvichenera kana wakasviba wakasviba kana wakachena wakadini wakachena asi kana waendawo kune dzimwe n'anga ndo vamwe vanhu vanenge vakageza mushonga akavaya muzukuru vanogara ndichitaura Saka muri kutaura kuti girazi rinoona muroyi chaiye chaiye harioni mumwe womunhu zvakaanopfekedzwa chiso. Iwewe ndikakupasa muzukuru kana uri muroyi iwewe hmm. Wamva shavi rako rinobva rauya e asi ndini kasekuru ndauya ehe ndauya kuzoona muroyi handione here chiso chambuya vangu chifanira kunge ndichiona amai yangu amai vangu vari vari kuroya asi vaakupfekedza chiso zvinobuda ipapo okay handei panyaya dzekushaya mbereko sekuru eh, izvi vanhu vaviri murume nemudzimai handiti mazviona murume nemukadzi murume nemukadzi zvinobuda sei kuti ari kushaya mbereko apa ndiani ya zviri paviri rimwe dambudziko rinowira kuna amai rimwe rinowira kuna baba mm. Kuna namai kune vamwe vana vanogona kuberekwa vakatokanganisika munyama dzavo mumwe mumwe unonzwa achichema nejeko rinokanganisa kana kuti atadzi kubata pamuviri chaipo kuna baba ropa revanhu rakasiyana mumwe chaiye mhodzi dzekugadzira mbeu dzinogona kunge dzakaneta saka uchiona tichizokusvika pakupai mishonga yakafanana neiyi umwe nditori nawo panapa muzukuru wangu mushonga uyu ndewemusana ndokumutsa matare kwauri amai nababa mbereko kushaika kwayo kuri paviri hmm. Kumwe ndiko kunoita kwebonde kwenyu mumba muri vaviri kumwe ndiko kuroyi asi mukadzi kakukwana achigeza aiwa pamiri anofanira kubata anongoshayiwa Saka kana tichitasa kuvanhurume chinokonzera kuti murume ashaye mbereko chii? Chinokonzera kuti vana baba kuti dzimwe nguva vashaye mbereko unoona vanhu vechirume hmm. Vamwe pachona vamwe vanogadziriwa vachizvariwa ari mudiki chaiyo vamwe ana amai havazvizivi vechikuru vanozviziva izvozvo mwana kana ari murume chero ari musikana chaiyo anogadzirwa achiri mudiki vamwe havazvizivi vanenge vakangozvarirwa vamukuzvariwa handei mumba uye akatomupasa mukadzi anototiza Saka munhu akafanana iyeyo tomuda kumuma kumatare mm. Togara naye pasi kana asina simba aiwa tomukuchidzira kamoto mm. Mumba monakidzawo ka ndozvatinenge tichitarisira vazukuru vangu kunyanya vanotambudzwa nembereko aiwa usanete mumwe munhu chaiye anogona kungokubatsira uchitomushora iripo imwe chembere kumwe kwandakambodarika pano pagogo Ndakatonzwa kunzi ah, ava gogo ava vanoita basa rekuuchika vanhu asi vanhu havadi havavaripi. Vakatondinga mudare rangu zvikanzi bunza mukombe handibhadharwe. Vakati ah, muzukuru wangu uchabhadharwa kana nguva yakwana gadzisa chivanhu chani chako. Vari kumhepo vanozvishavira. Mm. Saka zviri pakasiyana. Ndonhoroondo iripo nhau dzembereko. Toenda sekuru tidzokere zvakare kugirazi uko. Ngatiti vazukuru venyu vauya e, vati aiwa ini ndoda zvekupinda pagirazi voona kana kuti munenge mavabatira matare vogutsikana. E, muroyi anoitwa sei? Muno maoptions ma here amunopa vazukuru kuti Muroyi wako wamuona ka uyu, tinogona kumuita zvakati nezvakati nezvakati nezvakati, kana kuti inzira imwe, kuitira kuti vazukuru vazive kuti a ah, inini zvandawa muroyi wangu zvatamuona panzira dzakataurwa nasekuru Bunzamukombe, regai tichuze iyi, kana kuti hapana itsvimbo imwe chete inongorova ipapo. Kana iwe muroyi wako wamuona, kana akakupa chirwere chemakumbo, tinodzosera chirwere ichocho muridzi wacho. Kana iwe muroyi wako achinge akakuisira zvakafanana semumwe munhu chaiye, unogona kupuwa kana mari, waipuwa mari uchipinda mumba mangwana unomuka uchiishaya. Vamwe vanhu vane tsvera dzinotora mari mudzimba, dzimwe dzinotora mbeu chaidzo mumaminda, mamwe masvosve chaivo anototora fertilizer muminda yevamwe, madivisi. Tikakuona kuti iwe ukaisa divisi kumba ko, tine nzira yatinogadzira nayo kuti divisi iroro riye rukohwo munda mako. Ore chakaipa ipapo. Hazvizonetsa here mangwana? Chinonetsa chii? Akakuonekwa wabata, unenge watoromba ka. Aiwa. Iwe muzukuru, kana uchinge wauya kuno kumatare, kana wapa basa kunza mukombe, kunza mukombe unoita wega. Zvavanokupa kunza mukombe ndezvako zvekushandisa iwewe. Zvavo basa vanoita vega. Pane vamwe vazukuru vanoti a ah, inini kubata mushonga kunondityisa, hongu ndoda kunobatsirwa nasekuru, hongu dambudziko rangu randinaro ndiri kuriziva, zvichida pamwe anenge achigona kutenda kana kuna namadzibaba amicheko kwacho kunzi dambudziko rako nderakati nderakati, ozoona kuti miteuro, mvura ageza, matombo akanda, asi hapana chiri kufamba, chinenge chasara kuti paitwe zvechivanhu. Asi iye anenge achiti, inini kuti ndinobata mushonga ndinotya. Mungavadzidzise sei sekuru kubatwa kwemishonga nekusabatwa kana munhu uine dambudziko raunenge uinaro mukati meupenyu hwako pamwe nepamiri pako? 2016 ndakambosvika nzvimbo inonzi Mamafararikwa. Maiva nemukuru wesangano vainzi vaNoah Momberume, vanofanira kunge vakatisiya zvekare. Ndaita chikaranga cheumwe musha, asi musha uyu wairatidza kuti une mapostori, nzvimbo yemapostori. Vakateerera venyika yeZimbabwe vanoziva nzvimbo yandiri kutaura, Mamafararikwa. 2016 ndakasvika ndikaita basa munzvimbo iyoyo kusvikira mukuru wesangano akatyaira hamba utare yake akauya paiva nedare rangu pamba pandaigara, akati, "Aiwa, vechitendero changu, musha ngauchena." Ndaingoti ndikangobuda panze ndakapfeka machira, ndaingoona aiwa ka padare pangu pakangozara muparavara yega yega. Handiti ndizvo, handina mumwe chete wandakapa mushonga, asi kuti vaiuya vachibatsirwa nenzira yavo yaienderana nechitendero chani chavo. Chavo. Vamwe ndaivapa mhiko dzavo dzemikaka, mukaka ndoshandisa. Chirero bute rangu chairo iro, ndikangokupa bute iro, mushonga mukuru pachivanhu. Chero ndikakupa kana shizha remuhacha chairo kuti o enda unogeza, zvinokubatsira nekuda kwekuti wazvipiwa navabudisa mukomo. Ndakasunungura vanhu munzvimbo iyoyo, vanhu vakasara vachifara singaiti. Nhasi chero ndikasvika vanoziva kuti aiwa, nhambo yakadarika nepapi nepano. Saka zvinhu zvokuti aiwa kune avo vanozviti isusu tinonamata, aa uya kumatare usashungurudzwa, nekuti chandoda kuti ndikuudze ndechekuti kana uri weganda dema iyoyo, ziva kuti une mutupo. Hakuna musha usina nhekwe, musha wega wega une tsvimbo yawo. Hongu, kunamata ngatinamatei, ndizvozvo, asi zvimwe zvachona zvinoda mushonga, nokuti idzo n'anga dzachona isusu tisu tinoziva mishonga yacho. Saka ini ndiripo pakuti iwe kana uchishungurudzwa, uya kuno ndikupe rugare, kwete kushungurudzwa kwangogara. Sandizvo. Munombosvika here pakuti, ndanzwa zvenyu muchipa muenzaniso wemukuru wechechi wamataura, pane herewo vamwe vakuru vemadzisvondo, tisingatauri zvedu nemazita, vari kutouyawo kudare kwenyu one kuzogadzirisa midzimu nemadzinza ekwavo mumhuri mekwavo? Ngatiti senge inini ndinogona kunge ndiri mufundisi, ndogadzirisa zvinodiwa chivanhu chekumusha kwangu, kana kuti ndiri mufundisi ndodawo makwenzi ekuti pandinomira pamberi pevanhu ndionekwe semufundisi akasimba. Vafundisi ava zvakare Amangwana votiparidzira vachiti musaende kune vanhu vanoita zvechivanhu. Ya, nyaya inoitika ndeyekudai, vazukuru vangu. Hakuna munhu anoda kurarama achitungamirira vanhu asina chaanozora paganda rake, chingava chakanaka, chingava chakaipa, nekuti anenge achiziva raramo yani yake nevanhu vanenge vachitungamirira. Vakawanda vazukuru vangu vanotouya, handingataure nemazita, ndinotovabatsira zvechokwadi muno, ndichivapowo zvekuti zvechokwadi vakasvika chero, unoziva, chero musvondo chaimo, chero uri mutungamiriri wesvondo, unogona kusvika pakuvengwa, asi usina kana chauri kudiwo, chauri kutadza, handi ndizvo? Saka vanotouya vazukuru vangu, handivadzinge. Vakawanda vamwe vanototi, "Ah, sekuru, havapo here vaya vanotiburitsa chivhitivhiti? Tingazonangariwa tikaburitswa pachivhitivhiti tichida kuita zvinhu zvedu tiri tega." Asi chandinokurudzira ndechekuti aiwa, handidi mushonga mangwana unokuvengesa nemumwe munhu kugara. Kana pachida kuitwa chakaipa, aiwa, ndipeni ini ndizviitire nemaoko angu, kwete kuti iwe uzvidi uzvibatsire. Tichitarisa izvi nesekuru, muri kushandira muno, muri muno muWaterfalls, kudhuze nekwaZindoga uko. Ngatiti vazukuru vabatana semhuri, kana kuti munhuwo zvake ari kuda kukubvisai munzvimbo ino kuti munoitira dare mumba make kana kumisha yavo, zvinogoneka here, kana kuti aiwa, pamakaroverwa hoko pano ndipo pamunoitira chete matare muri? Zvakanaka, vazukuru vangu. Matare anosiyana. Kune zvimwe zvekuti chero usipo pano, uri kwauri ikoko, ndikakurukura newe ndichikuudza zvekuita, zvinogona kubatsirikana. Koita zvimwe zvokuti ndinotokudza kuti a kwira uuye kwauri ikoko, muzukuru wangu, uye usvike ugara, ndotanga kukubatsira uri pano. Kwozoti zvimwe zvokuti zvinoda mumusha. Munoona, mumadzinza medu umu, kana zvichinzi mumadzinza kana kuti kumatongo ka, hazviroti chero kusisagare vanhu ka, isu hatisisiko. Vakafa variko ikoko, marinde edu, marukuvhute rwedu chaiwo chaiwo. Vamwe vakakwira ndege vakaenda kumhiri, asi vanotoziva kutoti kumusha ndikupi, kuno kune marukuvhute avo. Mamwe matara anogona kusvika panhano yakafanana iyoyo kuti, "Ah no, vazukuru, tinoda kuenda mumusha menyu, tinoita chikaranga tiri mumusha mani, tiri mumusha menyu." Aiwa, makasununguka vazukuru kusimudza sekuru. Sekuru vanotosimudzwa, vanotoendwa navo chero mumapira, ngoma dzinoridzwa mese munana Rusape, munana Tsanzaguru, tinomuziva tichiita zvikaranga, tinotokokwawo mumabira akasiyana siyana ese, mana Dema, mana Seko, mana Mutota, muguruyo. Aiwa, tinosvikamo. Zvikomo zvikuru ka zvinotambidzana muteka chako wega musuwo wesadza. Ndizvozvo. Ehe, saka ndo mashoko, vazukuru vangu. Pane nyaya yamataura sekuru yekuti muno kana singa haminoshona, yamataura kuti munomutsa mudzimu, mati munoita sei, munosvitsa mudzimu. Ehe, pakusvitsa mudzimu apa sekuru, panosvitswa sei? Nekuti vamwe vanogona kunge vachifamba vachiti ndakanzi une mudzimu. Mudzimu wacho kana wazosvitsa unozivikanwa sei kunzi mudzimu chaiwo chaiwo? Nekuti tinombonzwa kuti mumwe haisi midzimu, ndezvekuromba, vamwe haisi mudzimu, unenge wakapfekedzwa kana ngozi, unenge wakaita sei. Panosvika sei kuti pazoti pagadziriswa chivanhu ichi, uyu mudzimu chaiwo, kana kuti izvi zvimwewo zvapfekedzwa munhu uyu asi zviri kuuya semudzimu? Nekuti pamwe tombonzwa kuti mudzimu wacho uri kungoya, hausi kutaura, ungoti handiti? Uri kutaura zvisingatombodzwike. Zvisinganzwiki, ehe. Uyewo zvakare, kana midzimu iyi inenge ichiuya, ndeye kwana Mukanya here, kwaTapfumanei, kana kuti ingoriwo mudzimu yana Bhanda inogona kuita sei, kuuya nepandirini? Ya, kune mhepo, vazukuru vangu. Chinonzi mhepo nemudzimu zvinhu zvakadi zvakasiyana. Semuenzaniso, panogona kufa munhu, panofa nenzira yakasiyana, handiti? Tine kwatinoti kupfuka kwe anogona kupfuka woenda pane mumwe munhu, otanga kudi kutaura, handi ndizvo? Vamwe vanhu vanenge vasingazivi vanenge vachitoti mudzimu, asi munhu watakaviga svondo rakapera kao, handitika? Atomuka akati mudzimu. Aiwa, pachivanhu chedu hazviko zvipi izvozvo, asi unotosvika pakutoona kutoti, ah, munhu ari kunzi ari kupfuka. Unotoona vanhu vakutotengeswa machira, vakutotengeswa chivanhu. Pamunhu akafa svondo rakapera achitonzi watova mudzimu. Ini kana uchinge wauya kudare rangu vabunza mukombe hauti mudzimu. Tinoti ichi imhepo. Chinhu chakatoshata cheucho. Kurova kutoti munhu akatofa uyu pamwe ari kutori nezvimwe zvinhu zvikutomurwadza zvikutomutadzisa kutogara zvakasununguka kwaarida kunoiswa kunzvimbo yakanaka kwatinoiswa isu. Handi ndizvo? Imi munenge makusvika pakunyatsoona kuti ah munhu akafa svondo rakapera. Tomutengera machira. Motogara nawo mumusha. Hamusi kugadzira ngozi here? Munenge muchigadzira chimwe chinhu chakaipa. Mudzimu kana uchiuya mudzimu unouya nenzira dzakasiyana. Umwe unopa urwere chaiwo panyama yemunhu. Mofamba mozvitsvaga mozvigadzirisa unouya otaura negwara rakanaka. Kozotiwo kana mumhuri makabatwa. Ah, munogona kubikira doro katatu kana kana. Hausvike mudzimu uyu. Nekuti mumhuri munenge makadii? Makabatwa. Saka zvinenge zvakuda vanopanga matare semuenzaniso nhoroondo yangu inini yandakafamba nayo kuzosvikira nanhasi ndotoriwo nechiyoko chekuti ah, pasi rinodya dai changamire vanga vachiripo dare redu nanhasi ringadai richiri rakadiwo rakapfumbira sezvisineiwo pasi rinodya. Saka mukana zvinosiyana kuti wawana here anokugadzirira chaizvo chaizvo pachivanhu chedu. Mumwe unogona kutosvika naye n'anga, n'anga yotosvika pakutoona toti ah, uyu munhu ane chipo chakanaka nemudzimu wakanaka, unogona kutobvutirwa mudzimu wani mudzimu wako. Zviri pakasiyana. Semuenzaniso kutaura kwawabvunza muzukuru uchiti ah, hausi mudzimu kuromba. Zvechokwadi variko vana chiremba vanoita mashura vakaromba vanotorombesawo futi vanhu. Saka vanogona kukubvutira iwewe chipo chako. Akangoziva mutupo wako chete anogona kukudi kukubvutira. Zviri pakasiyana. Asi nhoroondo yekuti iwewe zvinoenderana nekuti midzimu yako yakupa gwara rekuti pauri kufamba iwewe pakachena here. Kana uri mutsvina uchangofamba uri muchi uri mutsvina unosvika pakupedza pfuma uchingobika doro. Midzimu haidii hauye. Nekuti mudzimu kana wauya unofanira kuti pamatare emusha nenhoroondo kutaura toziva. Handiti ndizvo? Saka pamidzimu ini ndinogadzirira midzimu, ndinoriti dzimu ritsipiko nechikonzero midzimu inofamba nenzira dzakasiyana. Mumwe chemunhu ndokubikira doro iri ngozi yamuri kubikira doro zvitori mudzimu. Kana kuti riri zishave remunhu kutomuka zvariri. Zviri pakasiyana. Tiri pakugadzira mudzimu apa. Vamwe unogona kunzwa kuti mhuri yavo kuti haa isusu ini ndindauya zvangu ndati ndafambawo ndanzwa kuti ah, pane chikaranga chiri kundinetsa ndine mudzimu uripo ndoenda ndonopirawo ana mukanya handiti kuti ah, ndo zviri kunzi ndo zviri pandiro panzi eh, eh, eh. Isu takakudza takunamata takasiyana nazvo izvi ndinobatsirika sei vedzinza rekwangu vandifuratira vari vapenyu. Waita zvakanaka muzukuru, vanhu vazhinji ndo nhoroondo yavari kusangana nayo. Ndane vazukuru vanokwana kuita vasere vanditsika muno mudare rangu kubva ndatanga kuwanika muzvivhitivhiti. Vamwe vachona vari kushungurudzwa, vari kuchemawo nherera. Nhekwe dzavo dziri kuramwiwa mumamisha umu nekuda kwekuti mumwe maane mazvake machi mazvake mazvake, mumwe nemumwe akuendawo kwake, adiwo zvechin'anga akuendawo kuchin'anga, ada chiporofita akuendawo kuchiporofita. Zviri pakasiyana. Saka nhoroondo yekuti kana uchinge wauya iwe uri wega kusvika muno mudare rangu, ah, kazhinji vabunza mukombe kana vachinge vauya haungoswero taura zvese zvekuti hanzi ndine machira angu. Vanotongokudza kuti burutsa machira ako mumotikari. Vanenge vataona kudhara kuti wauya nechi nemachira une chivanhu, ndokunge chiri chivanhu chakachena. Kana chisiri chivanhu chakachena hatongotauri nezvemachira api iwaya. Saka zvinhu zvekuti midzimu iyi inoda kungwarira. Mimwe yachena unoona kuigadzirisa chituri kukona, asi uchitodyara kana kumusha zvinoona kutozosvika zvekuvengesa nevamwe vako mukurarama. Saka zvinoda musoro pamwe chete, ndo huridziro hombe yandinopa iwe. Kana uri wega ndikuti usauye, uye hako muzukuru. Kana pano doro chero chero mamera arimo, mamwe andatonika muharume atorimo, mamwe atori murisera. Tora mamera angu ayo, sinoita muzukuru wangu gadzikira. Ndiye muzukuru wangu akatosiya anika mamera akatomuka. Ayo ari murisera. Akatokwira shiri so, yaswera zuro. Asiya anika mamera ake. Nditori nechivanhu chake. Mamera ake ayo ari kutobikira kadoro kake pano semunhu apotera kunozopotera. Isu tiri masahwira hatingakuramwe kano kuti uri nherera. Kambudzi kuzvarira pavanhu hanzi nditandirwei. Mutambi weimba. Mamera ake akanika. Ndakangomirira kuti ayanikwe. Akatonikwa nemishonga yake machira ake akasiya agadzira zvese. Doro rakaroda kuti ribikirwe pano. Sei abva kumunda? Ndomazvake mazvake andinodzoka ndodi. Ndotaura kuti ah, vakawanda vazukuru vangu vari kuchema vari kuramwirwa nhekwe dzavo. Saka isusu takamira kumasahwira kwete ndega nevamwe vangu takawanda. Zvandinogona ndinokudza kuti aiwa izvi muzukuru handizvigoni. Rega ndiende ndakakubereka iwe kune anozvidii? Anozvigona. Eh, takuenda kuno- Uchinge wauya uri wega iwa ndinokubatsira chikaranga chako. Handiti. Takuenda kunopedza chirongwa sekuru. Eh, murudo nemuwanano munenge muine vanhu vaviri murume nemukadzi vozoita baba naamai mumashure menge maita mwana. Dzimwe dzenguva vanhu vachidanana kana kusadanana kana kuita sei panogona kuita pamuviri. Baba vozoenda nekwavo, amai vozoenda nekwavo. Kune vana vanozokura vachiti inini handizive kuna baba vangu asi ndoda kuziva kuna baba vangu. Amai vari kuramba kundiudza kuna baba vangu. Okay. Vana ivavo munokwanisa here kuvabatsira kuti vazive kuna baba kana kuti kune dzinza rekwavo? Ya, ndizvozvo. Shoko rakanaka iro. Hakuna mwana asina baba. Eh, hakuna mwana asina amai. Amai vakakutakura mwedzi mupfumbamwe chero vakafa chero paine ukama hwavo. Inzira pfupi kwete yakakwirisa kuronda dzinza remunhu. Tine mishonga yatinotokupa isu yakawanda yakasiyana siyana. Tinokuzama nepatinogona kusvika wega kuhope. Vanouya vokurova neshamhu yokwako unongosumuka sokwanyama wakatonanga kudzinza rani dzinza rako. Vakawanda vabereki vanozongoshamisika vaona mwana asvika mumusha. Tine shamhu dzakawanda mishonga yatinayo yatinongokuti mona mudzanga pafungaidza fambe nemhepo apa muzukuru. Zvinouya kuhope utongopepuka kudai wakananga kudzinza rani rako. Mumwe chai unotomupa mushonga zvorega kuita. Vamwe vana vaive vanenge vakaberekwa mumusha vanhu vakara kune anonzi makunakuna akavazukuru vangu. Nyaya dzakawanda dzatinosangana nadzo muno mumatare. Vamwe vana vanenge vakarara sisi nabhudhi chaivo chaivo. Ukamupa mushonga yemunhu haana chaanotombona anokuramba ari chitsengedzerwa chemumusha mupi imomo. Apa vanenge vari sisi nabhudhi vakatoita mwana asi iri sikireti yavo mumusha mani mavo. Ndodzo dzimwe dzenyaya dzekuti tinotosvika pakuona kuti ah, mwana uyu matambudziko ari kumuwira chiiko chiri kuitika baba vake haasi kuvaziva. Mwana wemumusha imomo iropa richi rimwe chete. Saka mamwe machallenges atinogona kusangana nawo nhau dzewanano idzi eh, makasiyana siyana asi dzinza rako chairo kana uchinge wakuda kuritsvaga ukauya kuno kumatare handitadze kuronda vabinza mukombe vanokukumbirira pachivanhu chako toisa fodya pasi tokupawo mishonga yatinobatsira nayo vamwe vazukuru zvako zvoita. Tichitarisa sekuru ruzhinji rweZimbabwe rwafararira pasi rino rose. E, vamwe vanogona kunga vari padhuze panana Zambia, paBotswana, Malawi kana South Africa. Vamwe vachiendawo kunana Kenya, Nigeria, Uganda zvichienda mberi kudaro. Vamwe vachibudawo muAfrica vachienda kuEurope, kuAmerica, kuChina kana tongoti Asia. Munokwanisa here kubatsira vazukuru ivavo sekuru vanenge vari kunze e, kure chaizvo muchikwanisa kuvabatsira pari pambozhanhare? Ya, wabvunza zvakanaka muzukuru wangu. Ndinovabatsira vazukuru vangu vanenge vari kachana. Chokutanga eh, unotaura neni nechivhitivhiti, yamunoti video call. Utaura neni nechivhitivhiti, worongerwa navo vazukuru vangu nzira nayo yekuti usangane navabvunza mukombe kutanga kuchibatsirwa matara ako vapangirwa matara ako kana iwe vabvunza mukombe vachikuda kuno vanokuudza kuti kwira ndege uye kuno kana uri kurefu kana kuti kwira bhazi uye kupi uye kuno kana uri kana uri pedyo vanotongokuudza kuti famba udi usvike panapa mishonga yako inini ndine nzira yekuitumira nayo imwe ndine nzira yekutoibata muno nenzira yangu yandinoshandisa nawo makwenzi angu akabunza mukombe makwenzi aya kana vakuita vane nzira dzavo dzavanodi dzavanoita DHL iriko inotumira mishonga vakawanda makambani anotumira mishonga vakawanda vazukuru vanotumira mishonga dzimwe nyika hadzibvume kuti makwenzi edu Abhururuka aende kumhiri kwavanenge vari. Asi kunenge vanenge vane hama dziri padhuze kana vachishanyirana nadzo, aiwa, mishonga ndinovapa inosvika. Semuenzaniso, vazukuru vangu musi uno mushonga wandakatobatawo ndakatouya nawo maruzuro uyu, ndo vanozvimba makumbo, kungoudzisa nokunwa mazuva 2 3, unaona makumbo anotanga kuserera. Unobata zvirwere zvakasiyana siyana muropa redu zvakafanana sana BP, shuga idzodzo idzo, makumbo chaiwo chaiwo. BP inonokonzera makumbo kuzvimba. Mwoyo chaiwo, mwoyo wako kana usinganyatsofambisa ropa redu zvakanaka, ndinawo makwenzi iwowo chaiwo. Dziisa mumvura, waisa mumvura mako, rega unyatsodzikama, utomwa, uziva kuti aiwa ka ndine drink rangu, kuita kungojaira kungomwa madrink makokora. Vazukuru, uya mutore maherbs, ndinawo panapa mishonga iyi. Ngatitiise kuri muzukuru akazobatsirwa pamushonga apo, pane period here yekuti zvaita, hazvina kuita, ndinofanira kudzokera kuna sekuru, kana kuti ndichingobuda padoor apo zvatoita, kana ndinofanira kunogara mwedzi yakati kuti zviite? Wakamborwara, muzukuru wangu? Ah, ndari chaizvo. Wakamborwara? Eh. Uchipinda muchipatara iwewe, uchipinda muchipatara iwewe, waenda kunorapwa kuchipatara, unonzwei munyama dzako? Hautende kuti ndapora? Ndizvozvo. Saka uya kuno wakatenda kare kuti wabatsirwa. Feeling yako ngaingogara yangokuudza kuti aiwa, zvinhu zvangu zvinofanira kubuda, zvako ndo zvingambogona sei. Ndizvo zvavamwe zvichiita. Mashoko enyu, sekuru. Period handigoni kukupa period nechikonzero kubatira kwemishonga yedu kunosiyana. Semuenzaniso, unoona kunge wakabirwa foni, marimuzukuru, munhu akakubira foni iyoyo mwana wanganga hombe, kana bhengi chero charo anoba achienda. Munhu iyeye kuona mubata anotoda mishonga yenzira dzakasiyana siyana kusvika tamudi tamubata. Zvinogona kutinonokera, kwozotiwa vamwe ndana tsuro zvavena, hapana kana panyama makwenzi avanenge vakabata. Unoziva mumwe munhu ane dumwa rekuti rinotanga kumugwina gwina, so akamira mutaundi memo, rinotomuudza kuti pesiye nemunhu ene mari, otokutorera mari. Mushonga unenge washanda papi? Ipapo. Saka kuti ndipe period zvinoenderana nekuti munhu wari kurwisana naye kana kuti dambudziko rako. Zvakafanana sekuti undigira chironda panapa, chironda chandiri kuona kuti chane 4 5 years chichirapwa, mishonga yangu yazama yazama, but ha, ronda iri pora kwaro richadi richanetsa. Zvinosiyana, rinogona kutozopora pamwe after 2 3 months ronda riya, asi mishonga yadairanawo newe. Ehe. Aiwa, tinotenda sekuru. Pangaitike chakanaka chakadika futi, vazukuru, hachinakire munhu wese. Mumwe nerumwe rutivi chinokunakira, mumwe nerumwe rutivi chinodi chinoipa. Unogona kutoenda kuchipatara chako chaiko, ndisanga wakatovaka mochari, vaitoziva kuti munhu ane azvirapwa panapa, asi anogona kuita sei? Anogona kufa. Anogona kufa. Saka asi handitarisiri izvozvo semunhu wenyama. Zvese ndinozviisa mumaoko ematare. Sekuru, ane nzeve dzekunzwa anzwa. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vari kukuonai tichipedzisa matare enyu ndeyekuti chii? Mashoko angu kuvazukuru vangu, ndoda kuti muteerere sevazukuru. Ngatirege kufananidza nguo nedzatarobva. Uyezve kana uchinge waona dambudziko, usaudze inini chiremba kana kuti mhepo vabunza mukombe zvokuita. Udza vabunza mukombe handiti zvauri kuda kuti vaite iwewe mushure mokunge mamboita matare nawo. Ndo shoko rangu hombe kuvazukuru, nokuti vamwe vazukuru pano vanouya nenyota yenyimo. Chandinoti nyota yenyimo, unokukamhanisa zvimwe zvinhu zvekuti unopedzisira wasvika mutsaona kana kutouraya munhu. Vamwe vacho vanenge vada kutouraya munhu. Ini matare angu haadi zvipi? Haadi izvozvo. Nyota yenyimo ndinokupai yambiro, vazukuru. Zvakafanana semuenzaniso, mupfuhwira chaiwo handikupe mupfuhwira uri wanika pano. Ukona ndakupa, unenge usina murume, unenge une maboyfriends, asi paboyfriend ndinokuziva kuti jisa one, handitizvo? Muwirirane boyfriend yani yako. Kana uine murume, ndotokuudza kuti uya nemurume wako, ndikupe mupfuhwira muri vangani? Muri vaviri. Sei ndichiita izvozvo? Ndinge ndichiitira kuti mese muzive kuti aya mushonga unoda kuti kudyiwa wakanangana nezvakati, kutoti mumwe anopusa mumba, mumwe womuka, aiwa, watoroya. Handitika. Ndo mashoko angu kuvazukuru vangu. Aiwa, ndini sekuru venyu Bunza Mukombe. Sunungukai kuuya kumatare. Wakasununguka, mishonga izere irimo muno. Ane kensa neimwe yetii chaiyo. Kutomwa tii. Unotodira hako. Pane kanhu kambo. Mutsvigiri dzako. Kutema. Ungokanda muputugadzike mako. Wakanda muputugadzike mako. Ichangopisa paya. Ndeyekungomwa. Unotanga kuona maronda ako aya, kana iri yemaronda, kana iri yepai, zvinotanga kudzikira zvishoma nezvishoma. Tsinga yemaziso iya inorapika. Netsinga inobuda panyama chaiyo kuti unongori kana waita tsinga bundu chairo musoro riya. Tinawo makwenzi anorapa tsinga idzodzo kuti tidzitwasanudze. Ndo mashoko angu ekupedzisira kuvazukuru vangu. Ndokukurudziraiwo chengetedzai chivanhu chedu. Chengetedzai marinda enyu, chengetedzai madzinza enyu, remekedzai vakuru, kunyanya vana vechidiki ngavasiye zvinodhaka, kuita zvinodhaka izvi. Kutambudzika nevamwe vana vari kuzoviwa navo kuno kumatare, vakupa mashoko vachiti ava vana vedu vari kurasika njere. Isu tozosvika pakuzoongorora kuti ah, ko vana ava zvavari kuputa zvinodini, zvinodhaka. Ndinokurudzira vabereki ngatichengetedze vana vedu, vazukuru vangu. Mashoko angu mavanza kuno kwasekuru venyu, uyai murudo. Kana ndichikupai mushonga, ndichakupai murudo rudo. Ndatenda vazukuru vangu. Nziyo yandinoita singaita vazukuru vangu ndaiimbirwa naambuya vangu vainzi Akerese vachindibikira hangu sadza nederere kumusha uku ndichikura kadududza. Ndichikura nziyo iyi ndaiifarira ndaiti vakainzwa vakaishaura ndikatora imbwa yangu wachekwa andina imbwa yangu yainzi wachekwa namabvepi atamuka aiwa imbwa dzangu idzodzo ndaiti ndikangopinda musango ndichishaura nziyo yangu andaidzoka ndisina kana gwereresha ndaitowana kana chekudya kana huku rutombo handaimboishaiwa.